Makasimba chere mabuja dzauya dzanyasi nhau zuva rochimakumi mairi noina mwedzi uno wakurume. Ipapa wakomana kutsemuka kumwauka chaiko kweyo mapata anopikisa hurumende kwaatotanda kureketa kuno wamwe wagototi imi gongwarirai kuseenzesiwa nokutoti vanhu vagounza chabangu ndo vanhu vabodziwo waakuti izvezvi kwaitiri kuhwisana nairo bhiri rekuchinja bumbiro romutemo ramunangarwa riri. Wakomana heno rekai tirambe takazviringa kuti zvinoenda nokupi. Apawo kusungiwa kwaBiti achizopuwa bhero nozuro kwagoita kutoti vanhu vakaita sana Bobi Wine wokuUganda warekete pazvakaipa pamusoro pazvo. Wakomana rekai tione kuti zvinosvika kupi izvi nekutoti wendo huno paliba ari kuziva kuti zvikuitika sei. Hurumende yagototi kwai palibe mwana wechikoro ari kubvumiwa kunyora bvunzo dzinopfuura pfumbamwe paorevhoro. Pokare palibe ari kubvumiwa kunyora dzinopfuura 3 paerevhoro. Kwai zvikoro zvanga zvatotora mari benutsai mari kuvabereki. Varume rekai tione. Kwai tichiri kudaba kunzwa kuti kune munhu anyora mubvunzo akaita maA anosvika 15 zvienda zvakati kuzvidaba. Wahwadziwa vakuru hurumende idunosai kuti chikuwahwadza chii ipapo. Potirazi iri kuti iyo izvezvi makuno yano chaiyo inotanda kureketa kuteera makambani ichiteera kuti makambani ari kuseenzesa zvinhu zvavanhu aribe kunyoresa nokupuwa rezinesi nawo kwapi. Kwaitoda kuwapa choupenzi chisvinu chaicho chinoita kuti wafungepo kare kana wakadawo zvitanda izvozvo. Tikaiti kuramba takaona apa mapurisa ari kunzi zuva rochina retiri kuti ringa rino ari kupuwa mapepa okupedza kufunda pachikoro chokufunda chomapurisa chomukushi. Tikai tione kuti zvinosvika kupi kuti makorokotoka kunewo wari kutanda kupinda. Wakomana naiyo zeta rapi yagototi pokare kwai kuno mapurisa ari kuita basa rokuburitsa makondendi mhando yepadande mutande paapa wachita kutsvaka wachireketa zvinhu zvinoita kuti vanhu vaseke nokudidi kwai tichazvidaba. Imi pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tione kuti zvinosvika kupi nokuti usai kuti chii chaitika kuti zvizodando. Mapurisa ozeta rapi nyasi uno anga akaita kunyangariwa mhanduwe wagotoreketa wakatoti kwai maroti akandonzi ari kutsvakiwa nemapurisa South Africa tikubva tandomepachamura kutomuendesa zvache zvokuti kwai kudidi izvo aiwa inenge yaimwe nyaya anozonoreketa nyaya yache kuSouth Africa. Rekai tione kuti maroti iyo achaendesiwa chere kana kuti zvichareketiwa sei. Ticharamba takaringa. Ipapa pakare kwai kuno MP wozanupf tasara hongwe agonze agoba mari yokuburitsa nzvimbo yaari kumirira mudare reparamende Constituency Development Fund. Kwai akapuwa miriyoni nozviuru 300 zvomazigi akabva aitenderedza mari iyo kuitenderedza kusvika azopuwa ndiye mayusa. Akatadza kuwacha uyu. Dai akabvunza vamwe vari kuwacha kuti muri kuwacha sei wakamunyepa zvisvinu. Rekai tirambe takaringa. Chatunga gonzi chaakatunga chocha chiri kumuzvimbira hwendo huno kwaya chabenhuka kudare zuva rochigumi nonomwe mumwedzi uno watiri kuteera iwo wakubvumbi. Mhanduwe rekai tione zvinenge zviri kureketeka kutoti kwai wari kutadza kuwirirana nowachuchisi kuti wapuwe mutongo uri nani. Imi pakanyangarapo ndofunga wada kuti wabva wanzinga wabude kuno kuburika palibe wanenge wari kutokwechemedziwa ipapa apa mutongi wacho mubhunu haiwa wanoita tusvinu. Rekai tirambe zvedu takaringa kuona kuti zvinoperera kupi. Mumwewo anoita zvokuziva kuwerenga mari nokuchengeta mari nokunyora mari dzo dzinenge dziri kupinda nokuburika bookkeeper pachirungu anonzi Maud Liddell
agonzi agotengesa imba yomamiliyoni mana, akabva aita kuti mari iyo itika ere kunze kwenyika, zviribe kupuwa mvumo noRBZ. Kwaipapa atoti zete achipuwa bhero romadhora $500 chaiwo. Asi pakanyangara, rekai tigoona kuti zvinoenda nokupi zvichizopera zvakaita sei. Tinoramba takaringa tichinyepana. Wana mugoti kunzvimbo iri pakati ponyika yeMidlands kwaivagoti kuhurumende muno maawa 40 kuti mutinyepe kuti muri kutipa chii, nokutoti izvezvi mari yamuri kutipa yapera ka nonyaya iyo yokukwirako mapfuta opeturu. Pakanyangara apo rekai tione kuti zvinoperera kupi zvinosvika kupi. Iyo hurumende yagoti kwai isusu tatobvumira kutoti tichinje zvimwe zvinhu pokare kuti zvibatsire vanhu, nokutoti ipapa dai tiribe kupindira kwaipeturu yaitofanira kutokwira chaizvo zvisvinu. Pokare kwaita kutoti kuingidzirei mutowo nzimbe mumotika. Wakomana, motika dzinorarama chera wakomana dzichisiwa mutowo nzimbe wakawanditsa kudari. Idi heno rekai tirambe takazviringa kuti zvinoenda nokupima. Kambani yoInsco iri kufara kuti yakatenga zvikamu 21 kukambani yotanganda. Wakomana, aiwa Insco ino mari yakarepa. Rekai tione kuti zvinoenda nokupi izvo. Ipapa tiri kufara kuti dzomutambo mufana Brian Bennett gonzi aenda kune inonzi Peshawari Zalmi iriko kuPakistan Super League kubana bhora rokiriketi ikweyo. Tikuti makorokoto. Apa vanhu vazhinji nyasi varibe kupuwa mhinduro mandiwe mukubvunza kuti kohoko iye anondonzi murwira yuyu, God knows murwira anoramba achidanidziwa sei kuti auye kuchikwata chewakomana wobhora. Mandiwe pakanyangara. Rekai tikuramba takaringa kuti zvinoenda nokupi. Ipapa wapo kare wakomana munyika dziri kuitika pasi rese, Border Management Agency wagototi hede isu motika mandiwe dzinopfuura nomumvura tinoshaba, kana mukada kupinda nomumvura tinondopinda tichiteera. Rekai tione idi dzimwe nyika dzisvinu dzinoita kudadisa chaiko nozvavanotenga vachiita kuti nyika dzavo dzichengeteke. Hino kuti zvichasenza chere kana ivo wachindotsigirana nehurumende iripo iyi. Ticharamba takaringa. Standard Bank kuSouth Africa rapinziwa mushishi. Kuno mumwe mudzimai anonzi Professor Anele Hammond pakanyangara ari kureketa kutoti aiwa zvandakaitiwa ndatosimba ipapa, asi zvandakaitiwa zvesvino nobhangiro Standard Bank. Kuno ipapa agototi wari kuAmerica chaiwo wari kuda kutoti wamubatsire mahara achikuzowabhadhara hachemari. Pano nyaya apa rekai tirambe takaringa kuti zviri kuenda nokupi chaiko. Tinoramba takanyepana. Kwai kuno mapurisa makuru asungiwa Hawks ikweyo kuSouth Africa koko. Kwai wanga wari munyaya inochokuita tenda romamiliyoni anopfuura 300 chaiwo. Kwai vanhu vava vakabatsiridza iye Kate Matlara kuti aite kuboya tendaro. Tikai tirambe takaringa kuona. Apa tiri kufara kuti kwai mumwe wekuNigeria abatiwa muZandoni mumu. Kwai ndiye mumwe wanhu mandiwe wanga wari kutsotsa vanhu mari pasi rese zvekutoti paribe ari kuziva kuti zviri kutika sei. Asi tiri kufara kuti kwai akabira vanhu mari inoita mamiliyoni 60 tinopfumbamwe 69 million rands pachirungu. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Tikuti makorokoto kumapurisa abata. Apa Zambia iri kunzi yakaenda kuArgentina kotamba mutambo yobhora. Zvava bedu. Apa kwai Argentina yagoti aiwa uyai tinokubhadharirai zvese. Uyai tindokujei mandiwe. Dai wakazobva wahwinawo kawo Zambiawo ndozvinoita kuti zviite zvisvinu. Asi rekai tirambe takaringa hedu kuona kwainoperera. Uku Mohamed Salah
kwai agoti mosara mushe iko kuLiverpool ndichaenda kupera kogore rino. Pakanyangarika apo. Asi tiri kuti makorokotoka iwe Sara hako zvisvinu uri kwauri kuenda ikweyo. Donald Trump hondo yachei mhanduwe iri pechisvinu. Oiri yaramba kudzika mutengo mhanduwe pakanyangaritsa izvezvi iri kutosimuka pamusoro pe100 remadhora. Panonyaya regai tirambe takaringa kuona kuti zvinoenda nokupii, nokuti pakanyangaritsa chaiko zvikaramba zvakadari. Hurumende dzimhanduwe dzino hadzati takung'ara chaiko, kuita kugwemura chaiko ndo zvinenge zvatopo ipapa. Regai tione kuti wanozamurira kusvika papi pachachinja mutengo wepeturu. South Africa ndiyo inenge inoita zviri nani ipapa, kwai peturu yavo ida kukwira R4 kana zvikaramba zvakadandi. Pokare dhiziri ravo rinokwira R2 unoidemba motika dhiziri mhanduwe, nokuti panenge pakanyangara. Regai tione kuti wanoperera papi ipapo, nokuti kwanyasi uno haibata kumira pano ndiri menyu mhanduwe onau.